Hazvina kufanana nokuvhangerika izvi kwamunenge muchiparidzira vanhu vakanyarara. Uku kwamakada kwamakazopinda uku kunombopota kuchimirwa sevarume. Ndo zviri kutaurwa navageza kuti uyai timiramire sevarume. Imi mava kutaura zvokuti 2017 taught us a good lesson. Saka zvozodii manje? Saka muri kuda kudii apa? Imi michibva mangobuda pachena Vachamisa kuti mabuda mupolitics. Takanzwa kuti iko zvinezvi makaenda hameno kuchikoro, hameno kuti makaendepi. Uri hama yedu chaiyo chaiyo mufesi wangu. Ndio watakatotarisira kuti pazvinhu zvese zviri kutaurwa nezviri kuda kuitika you are involved. But kana oramba uchingodhonza tambo vanhu vachingofa, iwo isi takatarisira kuti une zvauchaisa, iwo woti haudi nokuti iwewo une poto yako iri kubhoira yaunda kubikira vana vako. Hai, bva apa iwe, bva enda nekapati kako. Hauna nepati futi apa uri kuramba vanhu nemiwo maZimbabweans. Muramba tichiramba takangoti tsikiriri Chamisa asina zvaachatibikira. Chii chaakatiitira? Takatarisira kuti kana akada kutanga kusumudza musoro muna 2023 nesu tinomusapota, but wakanyarara. What did you do? Ukatorerwa zvinzvimbo naChavangumu ukangonyarara. Iko zvinoramba uchingotaura madimikiro ako asina nebasa rese. To hell. Kulien TV. Kulien, zvisei? Apa Vachamisa vari kuti chiko apa? Ini handisi kupanzwisisa. Vachamisa apa vari kureva kuti ivo vari kustika kuma-elections akaitwa 2023 vakabirwa. Havana action yavakatora nanhasi, vari kungostika ikoko. Yakutopera katemu yacho. Temu yatopera. Takutobata 2026. Kuti tatoenda kapa. Vari kuzama kuti chii? How many years now? Vasina kana kuenda kukoti. Kukoti kwacho vachaenda vagoneitei. Apa tiri kuti isusu ngatibatanei tiite chinhu chimwe chete. Ivo vari kuramba vachiti stick kuti the elections results dze2023 vanoda kuzodii apa Vachamisa nokunyava kwavakaita kuyaku. Vanozoitei? Vari kuda kudii? Vari kuda kusvika papi kuVachamisa? Vachamisa muri kuti chiko imi baba? Imi muri kuti chii? Imi muri advocate. Hazvina kufanana nokuvhangerika izvi kwamunenge muchiparidzira vanhu vakanyarara. Uku kwamakada kwamakazopinda uku kunombopota kuchimirwa sevarume. Ndo zviri kutaurwa navageza kuti uyai timiramire sevarume. Imi mava kutaura zvokuti 2017 taught us a good lesson. Saka zvozodii manje? Saka muri kuda kudii apa? Imi michibva mangobuda pachena Vachamisa kuti mabuda mupolitics. Takanzwa kuti iko zvinezvi makaenda hameno kuchikoro, hameno kuti makaendepi. Uri hama yedu chaiyo chaiyo mufesi wangu. Ndio watakatotarisira kuti pazvinhu zvese zviri kutaurwa nezviri kuda kuitika you are involved. But kana oramba uchingodhonza tambo vanhu vachingofa, iwo isi takatarisira kuti une zvauchaita. Paripo pamwe pokuti varume hatigoni kuzviita tiri tega. Kana mukada kutarisa maparenzi edu zvavakaita, vakatombobatana vaJoshua Ngomo vaMugabe ava. Ndo vanhu vakava vakabatana. Iko zvino iwewe Chamisa unotiudza kuti ungamira iwewe ugomira kuti wamirira ma-elections. Uchitongosapota 2030 kana uchiramba zvinhu nyaya iripo. Because nyaya ingaida kuitwa iri kuda kuitwa apa ndeyekuti 2030 iri kuda kuumba one party state. Saka ndo nyaya iri kunzi nevanhu aiwa ngatiunganei timborwisa nyaya yokuti kugozova nema-elections. Iwe woti haudi, uri kuda kudzokera ku 2023. Chamisa wakupata kaiwe shamari. Hatisi kuda kusira ichiita zvokunyengererana newe. Uri mufesi wedu but apa wakupata apa. Rega unzwe zvakamboitika kuAmerica. Kwakauya yainzi global recession. Global recession yasvika. Murume akanga achitungamirira ipapo wainzi Barack Obama. Barack Obama akanyatsoona kuti iyi nyaya iyi haisati ichiri yeopposition neruling party. Akabva ati iye munhu wese anotarisira kuti uchazoda kutonga nyika inei
pane chiri kuitika chinoita kuti chero ukazogara pachigaro iwewe chinenge chakangoafekta ruzhinji. Saka uyai tigare pasi mutipe mazano toita sei neglobalization. Zvimwe zvinhu pane patinofanira kubatana sevana vomunhu mumwe chete. Panapa haisati ichiri nyaya yemapati, inga vanhu vari kungotaura wani, haisati ichiri nyaya yepati. Because kana ukada kuita pati yacho uchazoita nani pai, because nyika yacho ndiyo iri kuda kuchinjwa mutemo wokuti kusava nemaelection. Chamisa iwewe wakuda kupusa iwewe, ndotoudza zveiwe Chamisa, wakutopusa iwe, wakupusa chaiko, ndokunonzi kupata kwawakuda kuita izvi. Hazvizvo zviita vanhu vanobva kwagutu zvawakuita, wakupusa iwe Chamisa iwe. Gara pasi nevamwe timborwisana nenyoka yapinda mumba, then tozoda kutenga kuziva kuti baba ndiani, baba wototanga kutorota nyoka yapinda mumba shuwa mapinda makure, wochitanga vakadzi vobva vamira kunzi aiwa toda kuti titore poto ino ushushu iyi tikupire kunyoka, mukadzi wobata kuti kwi kuti aiwa ini handidi noushushu hwangu, ndichada kuzobike sadza. Saka munozobika nguva iyi marupedza kurumwa nokupfirwa nespitting cobra yakupfirai hamuchaoni, munozobika pai. Toda tiri kureva kuti mapinda chakaipa mumba, nyaya yakupinda iyi haizogonekwi nani zvake. Hapana paunozombosumuka iwe Chamisa, hapana paunozombosumuka iwewe. Ndozvotitaridza kuti kana vanhu vachiti pane wakatengwa manje iwewe, because kana nyaya yatiri kuda kuita iyi iwewo uchipikisana nayo, meaning to say you are supporting 2030, and you are now becoming a bullshit. You are now wakuda kuita chirema chaicho manje, pawakuda kuita zvokuramba wakangoda kungoita sokutoti unostika manje. Zvinhu zvichakunyadzisa ndezvokuti maZimbabweans acho tichaenda kumachi yacho. Kana taenda tikabudirira, you get away, go away, enda kuchikoro kwako. Usaona sokuti ndiwo wakabata nyika zvezvekuti tingatozoda kutanga kudai. Vanhu vanzwa nokutambura, tiri kuti ngatibvisei nyoka yapinda mumba. Hapana nyaya yatiri kuda kuita ndeyekubvisa spitting cobra inoti wayakuta nemazino inopfira uchiita bofu. Kana tapedza izvo tichada kuzoziva kuti towana kupi ufu, towana kupi ndiro, maplates awira papi, togadzirisa izvo tiri vapenyu tese. Iwe woti haudi nokuti iwewo une poto yako iri kubhoira yaunoda kubikira vana vako. Hai bva apa iwe, bva enda nekapati kako, hauna nepati futi apa uri kuramba vanhu. Nemiwo maZimbabweans muramba tiramba takangoti tsikiriri Chamisa asina zvaachatibikira. Chii chaakatiitira? Takatarisira kuti kana akada kutanga kusumudza musoro muna 2023 nesu tinomusapota, but wakanyarara. What did you do? Ukatorerwa zvinzvimbo naChavangumu ukangonyarara, iko zvinonoramba uchingotaura madimikiro ako asina nebasa rese. To hell. Tichinzwa mashoko avachamisa okuti vachamisa vari kuti wese munhu anouya asinga adresi issue ya 2023 it's bad news kwavari. Saka havana chavanoteerera, vanoda kuti vageza vaadrese kubirwa kwemaelections a2023. Vageza chii? Vageza vari kuti zvakakonzeresa kuti maelections apa vachamisa vari kutadza kuziva kuti vakaenda kumaelections, the very person iye akavabira maelections a2023 ndiye ari kunzi navageza uyai timubvise kuitira kuti izvo zvisazoitika zvemangwana. Ivo vari kuti imi mitanga Chamisa I don't know kuti what is his problem now. Vatsigiri vavachamisa handei kudemonstration. It doesn't mean kuti Chamisa is the key of Zimbabwe. Kuti kana zvinhu, because remember kana ukamuona face yake Chamisa izvezvizvi munhu ari kuguta, ari kudya achiguta, ende zvaari kudya achiguta zvacho otherwise zvimwe zvacho ari kutozvipiwa nana Munangaro. He is a sell out now. Kana iko zvinezvi achiramba nyaya dzakaita sedzidzi, he is a sell out. Hatiteereri zvimatakarya kare zvezvinhu zvakaitika kudhara zvikapera. Akata what did you do my comrade, what did you do pawakaona iwewe kuti maelections a2023 abirwa? Haugoni kuzvitaura zvanhasi izvi iko zvinezvi, of which all along you have been quiet. Wanga wakanyarara ukamhanyiswa muparliament naChavangu. Tikati isisu kana iwe ukasumudza musoro, we will follow you. Tinobva taenda mustreet tichidemonstrate. You kept quiet. Shamari,
Iwewo usafunga semukadzi, funga semunhurume. Nyaya yako yauri kutaura, otherwise you are decampaigning us uchida kuti takuenda kunobudirira kuti takundosvika patime yekuti takundobudirira. Iwewo uri kudhikamira because iwe uri kuguta iwewe. Kana dei wanga usingaguti, you were not going to say shit. Iyi ndio inonzi shit yauri kutaura manje. Hatisi kureva kuti isusu tingatozonyatsochiti nama ita sokutoti kana iwewo wadai uno alright, tochitaura kuti isusu right tapinda mustreet tabudirira taenda, iwewe uchange wakamira papi apa uchamutsa imwe pati here ichizoitei? Because zvinoita kuti maparties avepo, kuzonzi kune pati yanhingi afo mapati yake ndo zvatiri kuda kuita kuti mapati avepo. Kana tikasaita izvozvo nyika inova one party state. Indaita sokuti wewo unozoenda kuchikoro futi. Nyika inova one party state. Saka are you happy with the situation yokuti 2030 ndozvo iwowo you are a sell out? In short, rekaiti ngodaro kuti iwowo uri mutengesi chaiye kwete mutengesi wekundotsvagiridza bodo. MaZimbabweans, we must open our eyes. Kana murume uyu achiramba izvi, meaning to say is a sell out himself. Kana achitaura kuti paakazobhunya pati yake anga apiwa mari, for sure this guy was given money. Ndo zvimwe zvinhu zvamunozoona kuti kana taakutarisa kumberi uku rine manyanga ari putirwe, rinongozobuda nyanga dzinobuda dzotukudza. So kuona kuti hamune nyanga muvarume umu ndedzei, ngatibhudhunure chipepa itione kuti nyanga ndedzei. Vachamisa muri kuramba nyaya yakadai muchida kuti zvizodii, because nyaya yamuri kuramba ndiyo inokonzeresa kuti kubirwa maelections hakutoi nezviripo, kuchazezenge kusina maelections acho. Imi moti muri kuda kuanaunzi kutaurirwa nezvenyaya ya2023 chamisa get away man. Hatisori chida kutaura zvinhu zvokuumba mahumbwe panapa zvaunotaurira panapa chamisa. You are sell out. Iwe tatozokuona ndiwe uri dii rimwe chete nevanhu ve2030 iwewe. This is the reason why usina point yaunotaura chamisa. Kana ukabvunzwa you don't say out zvinhu zvinotaura kuti wabuda pachena kuti wataura kuti chii. Iwewe unongotaura madimikiri ako uchingotaura zvitsumotsumo, wotaura zvimasenyi wongosiya zvakadaro. We want a strong someone anotiudza kuti iko zvino ndiri kufunga ichi neichi, kana kuti varume ngatiite ichi neichi. Tototaura kuti get away, uinda unoparidza vhangeri uko. Iwewe hauna zvauri kutitaurira, utotaura uri kutomobilize vanhu kuti vave magwara, vanhu vasabatika zvinhu zvakadai zvigobva zvazoitika. Chamisa wamutengesi.